Tafamba tikati rega tisvike kuna chiremba watiri kunzwa nyaya dzakasiyana siyana e, dzinosanganisira nyaya dzemumamainzi dziri kuitika e, vanhu vari kuuya vachitenda kuti aiwa basa rakabatwa e, tine nyaya zhinji dzakati wandei dzatisingagone kupatsanura dzese mamwe matare emumisha nechichichi akati wandei ah, mamwe ndinovimba kuti muri kumanzwa vamwe kumaredhiyo saka tatirega tibva tasvika atisangana nachiremba mumwe unogona kunge wakanzwa zita asi usati waziva chiremba vacho ndevapi ah, uyezve vanowanika kupi uyezve zvakamira sei saka pari zvino arega tisangane nasekuru avambotipangidza ah, nyaya dzakasiyana siyana dzepasi chigare nechivanhu chedu sevanhu vezimbabwe vana vedzimbabwe tinofanira kunge tichiziva kwatakabva ah, nekwatiri kuenda saka panguva ino rega tisangane nasekuru ah, sekuru e, sanganai ah, nemhuri yezimbabwe makadii makadii mhuri yezimbabwe yakutaura nasekuru kachoro Alright, uh, sekuru uh, tine vamwe dzimwe mhuri hadzingade uh, kuziva kuti sekuru vanowanika kupi uh, because te tine nyaya dzakawanda dzinenge dzichinzwikwa uh, dziri kuitika mukurumbira unoenda asi vanhu vanononga vasingazive vari kutotsvaga kuti ofamba sei aiwa ndizvozvo e, ndinowanikwa kudziva rasekwa dziva rasekwa 2 ndopandinowanikwa panumber 1665 ndopandinowanikwa mudziva rasekwa Alright. E, sekuru nyaya yanyanyondisimudza tine nyaya e, tine zviri kuitika mazuva ano mm. tine zvivana ah, zvatingati zvindumurwa mm. ah, muchishona mm. e, vanasikana mm. e, vari kuputa mm. bute mm. e, zvatisiri kunzwisisa kuti zvine chekuita nematare mm. kana kuti vanhu vane kutsvagiridza kurombera mm. kana kutsvaga e, like izvezvi kune nyaya dzekuti vanasikana vanoda kuita zvekushava mm. ah, zvevasikana zvemanjuzu mm. e, handizive kuti e, imimi ah, sevanhu vanoita zvepasi chigare mm. munozviona sei uyezve ndava mazano amungapangidza zvandingataura kuwapwere uri kupanzwa muzukuru zvandotaura kuwapwere ndizvekuti aiwa makare kare zvaiva zvisiko ndizvemadzinza mhm. kudzinza kwaunobva zviriko here madzinza kwamunoberekwa mune shai remudzimu here ndaa utange mudzimu ungobudira pauri iwe mupwere usina kubvira wawanikwa mudzinza zvinhu zvinobvira kure zviriko manjuzu ariko mhm. zvese zviriko kushava kuriko asi zvinoenda nekuti dzinza rekwako zvaiveko here topembedza kadzinza zvinhu zvobuda muzukuru wapanzwa mukweni zviriko zvemanjuzu zviriko zvakawanda zvinoitwa asi tinenge tichida kupembedza kuvapwere zvinenge zviine madzinza hakuna dzimu risiko mudzinza rinoenderana nekuti ndire gudo here maiita nezvemanjuzu here ranga riri shairei kana riri shai iroroka aiwa rinobudika zvinobatsirika asi zvinozoitika mukurarama kuvapwere vazhinji saka vari kutenderera kwatinobva hakuna unozofarira kuti ngana mumba manhingi ndiye akusvikirwa nemudzimu mumba manhingi nekuti zvine danho nedanho kuti ayewa kana mudzimu uchinge wabva kwaangana unozobata kwaangana wapambwa saka zvinoitika muvapwere kana vachitsvagidza zvinhu zvimwe zvinhu fambai makakwana moita chinhu chimwe chete usazvifambira woga fambai woga semhuri ndokugadzirireka zvinhu zvofamba mune zvakanaka naivo ndizvo bamwere inga manjuzu vanhu vari kubudirwa muno inga ndiri kuenda navanhu kumadziva inga tiri kungobika madoro inga zvinhu zvese zviri kuitika zvinhu zviri ku chatinoda kana achinge akubata manjuzu kana achinge akubata shairi akubata kuti vaane chipo chekurapa ibva warapa vanhu vapore ndokuti vanhu vanongoda kutenga ndipo ende panoda udzinza hwako huripo uyu ndiye mukuru wandinoshanda naye uyu ndiye mupwere wandinoshanda naye anopinda mudziva hmm. handina dambudziko naye anoshava anoenda kwese kunochera makwenzi anoziva yese mishonga yanopuwa wapwere paanenge arasika anoti aiwa kamupwere ungadai wapa mupwere yekuti gwenzi nekuti chatinoda munhu anofanira kuuya azopfugama achitenda ndipo pamupwere eh. aiwa pari kunzwika e, tiri ipapo panyaya yemudzimu ah, tinonzwa kuti hanzi munhu azoita mudzimu wekutengera e, panhu pekuti isusu nyaya idzodzo tichidzinzwa ah, tinotadza kunyatsodzibata zvakanaka ah, zvinotoda vanoziva matare kunge vange vachititsanangurira kunzi hanzi munhu atengera mudzimu kana kuti mumwe angaida kubatwa nemudzimu hanzi kune vakachenjera ah, vanofanoona mm. nekuti anogona kutoutenga iwe usingatozive wacho uda kugarwa nawo eh, nyatsotipatsanurira itinzwe chinoitika ndechekudaiwo mudzimu wekutenga Mudzinza munenge muchisvikirwa nemunhu anosvikirwa nemudzimu, nokuti mumhuri kana kuti mudzinza hamusvike mudzimu miviri, munosvika mumwe chete. Saka anozoita mudzimu wekutenga anenge anzwa kuti iwe une shayi repfuma riri pauri, iwe une shayi rekati kuti pauri. Kazhinji vanozohwanda wakuita kunge mudzimu, asi kuri kuromba. Wapambwa ndopaye panozoburika vana vakupenga, zvinhu zvakuitika zvakawanda mumhuri, vanhu vakungodzengerera, vanhu vakutambura. Kunonzi kutenga mudzimu kunenge kwakutorombera, hausi mudzimu, kurombera kuti aiwa ndoda kuzenge njira apa. Wapambwa mbwere. Ndo zvinoitika kuwapwere. Mudzimu uriko asi hausvika vanhu vairika mudzinza, unosvika mumwe chete. Kana achinge apfuura kanozosvika pane umwe. Saka ukaona mudzinza makuti vatatu vane mudzimu, iyi miiri ndeyekutenga. Kutenga kurombera, nokuti akanzwa kuti ane chipo chainacho, onzi aiwa une chipo chauinacho, ochirombera. Zvinowanikwa muzukuru vanhu vanorombera mudzimu. Ende vanenge vatotsipika uye ane chipo chechokwadi chemudzinza. Eish, hazvizokonzere dzudzo mudzinza. Ah, zvimwe zviya zvokunzi pafiwa pakuitwa mamhepo musha musina kudzikama. Ukatodaro mudzimu ukatongodaro, kana maita wekutenga iwowo, hamupere matsaona, hamupere kufiwa, urwere haupere, zvinhu zvakawanda zvinenge zvichiitika. Kazhinji vamwe vanosiyirwawo namadzibambo, nekuti mumwe munhu anofarira vana vake. Ngana ndiwo andichada kuti asare neurombo hwandinawo kana kuti nemudzimu wandiinawo. Wapangwa mupwere wangu, uye anozotadza kusedzesa mudzimu zvakanaka, otorawo miko oshandisa nepasiripo. Mangwana mhuri inotambura, mangwana mhuri inodzudzikana, moshaya kuti zviri kubva kupi. Saka uchinzwa kuti nhinga abatwa, aenda kumatare abatwa, chinoita kuti abatwe ndechekuti akasiya aombererwa. Dzimweni dzenguva anenge asingazvide, oombererwa paari, asi mhuri dzichifamba dzinofamba dzakubata kuti akaromba, asi paripo panofanira kunge pachisvika dzimu. Ichokwadi. Alright. Yeah. Rega tibva tapinda pane imwe nyaya dzengozi. Pane pamwe tichifamba taenda kune vamwe changamire vaitonga nyaya dzavo, but takazonzwa baba vepamusha vainzi vakatsakatika vachitaura pamutorwa. Zviriko here izvozvo kuti pachivanhu chedu kuti baba vanonobudira pamutorwa, asi tombori wemusha imomo, asi muroorwa kana ani munhu asingatozikanwi? Zvinoburika. Chinoita kuti zviburike ndechekuti anenge aona kuti wandiri kuchechutsa kuti honai anenge achiramba nacho mwana, anoudza mutorwa, ndo anouya kuhope, anoudza mutorwa, ndo anouya kwaari wamusingazive, okududzirirai upenyu hwenyu. Zviriko muzukuru, zvinowanikwa izvozvo, zvinobuda pamutorwa. Alright. Munogona uchiona dzimwe zvinhu zvinoitika ndezvekuti unonzwa kuti kwakati kwakazobuda kwakati, ngozi iya yakazobudira kwaanhingi, asi iri kutaura zvakati. Vasingazvibvumi vanenge vachitodzungana, vanopera. Ndo zvakafanana nerowambira. Rowambira rinogara nembira, rinorova yekupedzesera, rorova yekupedzesera, padzinosara dzaambiri. Wapanzwa muzukuru? Dzinozochechuka kuti zvatatopera wani. Wapangwa mburangu, nekuti hamusi kuteerera kuti akuudzai akupai gwara hamumuzive, asi nekusateerera munopera. Pamunoti chechi pamunobatsirwa mune mava vashoma, mupwiri wangu. Chokwadi icho. Alright. Yeah, munogona kubva matitseketudzira here, because tine mhuri dzakasiyana siyana dziri kutambudzwa. Munochingodzwa kunzi musha munomu makaparara mujoni, musha munomu pana mbuya vasina kuitirwa zvakanaka. Nyaya dzengozi munganyanyotipatsanurira kuti dzinoripwa sei, zvinofamba sei? Ngozi zvainoita kana ichiripwa, kugona ngozi tongoti huiripa, inotaura zvainoda. Ndinoda chakati, ndinoda chakati. Mukazviteedza, mukazvipedza, mowirirana nemhuri yamakaparira mhosva, zvinhu zvinopera. Asi mukazviita aiwa rega tinotsipika, zvinongosara, imi munopera, asi vanosara vanosara vachitambura, vanozodzimara vasingachazive kuti chakamboparwa chingava chii. Ndopaunoona vazukuru vanotenderera vachienda uku, vachienda uku, hatichaziva kuti toenda kupi, nekuti chauri kuita ndechekuti hamusi kukwanisa kuwirirana nezvakataurwa kunzi kwakati kuda unoripwa chakati. Kana dziri mombe 5, ende munoripa mombe 5. Kana kuchidiwa chakati, kunodiwa chakati. Wamazuva ano havachatende. Emakare kare zvainzi kana waita ngozi, kwauraiwa murume kwairipwa nemurume, kwauraiwa mukadzi kwaita kuti anobereka adzosere munhu uya vanhu vaanga achaberekwa pamhombo wangu. Kugona ngozi kuiripa, kuenda wonoripa woyanana nemhuri, nekuti dzimwe ngozi dzakasiyana. Umwe anopara nekusaziva, umwe anoita nekuda, nekuti ngozi dzakuitika mazuva ano, umwe anotoponda nekuda, umwe anoita nekusada. Ini ndikatouya kwamuzukuru ndikatorova munhu apa akadonha akafa ndisingade, pamwe chekuti kana kutamba. munhu wotofa itori ngozi hazvitariswi kunzi maa muchitamba here kana maa muchiitei dzese ingozi nekuti umwe anopara achida mumwe anopara asingade asi chimwe chete chinhu ichocho chinoda kungoripo Alright. E, pane dzimwe dzatonzwa dzinorova dzinyerere zvekuti mumusha tiri kuona vanhu vari kupera vari kupera vari kupera vari kupera vari kupera ndo pamunouya kwatiri ka ipapo tokugadzirai nekuti hakuna ngozi isingabude ndo patinouya chakatsipikwa chiya chobviswa kuti ngozi ibude nekuti vaya vanofamba vakarwadziwa vaya vaya vanokufamba uko vanoita mm. kuti aiwa takarwadziswa hatisida kuripwa ba tinoda kuti mhuri iyoyo ipere ndopamunofamba kamwoyo kunoko toita kuti vatseketedze mwoyo yavo ichene tozorora kamwoyo yavo vokugashirai mutandavara mubhadhara muripo wenyu mutambirwa zvakanaka ngozi yapera nekuti vanenge vachifamba vanenge vachirwadziwa uri kupa mhomwe mm. vanenge vachirwadziwa vanongoti aiwa isu hatisi kuda kuripwa hamuna chamakatiitira imi raramai zvamuri kuita nokuti vanenge vaine godo ravanenge chivarwadza mm. vane mwoyo nokuti mukurarama kwatinoita tine mashoko atinotaura mamwe anorwadza mm. engozi vanhu vachinzwa mm. saka zvinosvika pakuvabata tine vamwe vatinonzwa kuti hanzi vanotsipika e, kuti vauraya munhu votsipika e, ipapo e, pangave nevakawanda vanoda kubatsirwa mumwe akaparara imwe hama yake yakaparara asi zvakangorova ah, zvakadaro chazvinoita iri mhuri yaurayirwa ya, ya vanhu havasi kuda kuripa vachinatsoziva kuti mhuri yekwakati ndiyo yakatikanganisira vanosvika pakutsipika wapambomborongo mm. kana kuti vanosvika pakuti sekuru timutsirei mupwere anorwisa ega ndopaunoona tichimutsa munhu kubva kumakuwa achitaura ega achizobuda uko tinobvisa kutsipunirwa kuya kuya nokuti vanhu vanotsipika uye aurairwa uya anogona kuti hai ndanotsipika tisina kuripa ngozi nokuti zvatifanira kunge tichizviripa nokuti hatisi takazviita asi ndimi makatoita kwangana kukanzi kwabiwa nhasi ukanzi waba muzukuru kunonzi kwaanhingi kune mbavha mm. kwaanhingi kune mhondi asi ari munhu mumwe chete akapara mhosva asi anoparira mhuri yese kuti itambura wapambongoro wangu saka chinoitika ndechekuti kutsipika kuriko vaya vanotsipika ndewekuti anenge ati aiwa sezvo takakanganisa regai titsipike zvinhu zvisabude asi chakakosha e kutsipika kuriko asi hazvina kunyanyokosha nekuti imi matsipika mangwana hamhuko mm. Mapwere vachatadza kuzozviteedzera zvinosumuka kana papera makore 20 kana 40 kana 50 nekuti vapwere havachazive muko yekutsipikwa kwamakaita saka uchiona dzimba zhinji hakubudiwe nemoto hakuridzwe muridzo hakubudwe negotsi hakufambwe manheru hakubikwe nguva dzakadaiwo kune dzimba dziriko dzakadaro dzine nhau dzekutsipika asi vapwere vanokura kumashure havazozive ngozi yayo inozongosumuka zvekare saka kugona ngozi kuiripo ya ah, tinotenda sekuru nekutsanangura kwakanaka e, zvizhinji zvatanga tichitaura inyaya ah, dziri kuitika mumatunhu ah, dzatinenge tichinzwa saka isu tikaona mukana tinoti aiwa rega titaure nevari kufamba nematare epasi chigare asi sekuru handigoni kuti ndiende musina kutitsanangurirawo zvimwe zvezvimwe zvamunobatsira Ah, pane zvimwe zvabuda havo mukutaura kwatanga tichiita asi zvimwe zvezvimwe ah, zvamunobatsira ah, kungave nemhuri dziri uku ah, dziri mumadzudzo zviri kuitika ndezvekuti mazuva ano upenyu hwatakurarama vakuru vekare vaibata mushonga vasingazive kuti kuromba kwavari kuita vachipuhwa muko mangwana zvichazopanduka vainoromba wopuhwa muko yekunzi haiwa zvakati musazoshandise vaisazoudza vamwe vazhinji varume vane mwoyo yakasindimara aisaudza mukadzi wake kuti mushonga wandiri kucherera pamukowa uyu hatina kusimbisa musha aisazotaura aingotaura kuti musabude nemoto panze musazoridze muridzo musabvumidze vana kuti moto unge uchibvururudzwa pamba pana haparidzwe muridzo wapamba vaisazokwanisa kuudza vapwere kuti ayewa zvinhu izvi mukazorega kuzviita zvinoparadza musha vapwere vemazuva ano hakuna anozviteedzera nekuti vazhinji vanenge vasasazvigone vapwere vekare vachiromba aigona kunzi aiwa kana wauya pano kana uchizenge uisiko iwe tinosiira ani mushonga anongoreverera aiwa ndichazosiira mwana wangu ngana ndiye achazosara netsvimbo saka muchiona vazhinji mazuva ano anofamba inzi akasiirwa nababa wake akasiirwa uroyi namai vake inhau yekuti akanoombererwa dzimwe nenguva asingazive asi vanhu pavanofamba vanongofamba vachibata iye nekuti ndiye akasiirwa mbatya yacho nhasi uno ndikanzi handisiko ndatsakatika ndikasiira mupwere uyu nguwo kuti aiwa chisara dzogovewa uyu ndiye achasara netsvimbo yangu mangwana akafamba mangwana tsvimbo inonzi ndiyani inonzi ndiye uyu hainzi ndiye angonya kuparara vanongofamba vachibata akasiirwa tsvimbo apamhombwe wangu mm. saka vazhinji vanhu tiri kupera pamwe pacho tichipumhana neasina kutora mushonga zvakasiyiwa nevakuru zvimwe zvacho zviri nevapenyu zviri pakasiyana ndoti mumakomba mumabhizimusi kuti vanhu vasumuke vane kusimbisawo kwavanoita kumwe kusina mushonga kumwe kune mushonga kusimbisa mabhizimusi wapambwa. Ini ndinogona kusimbisa mabhizimusi, asi masimbisiro anoita mabhizimusi kwete kurombesa. Handiite zveropa, handina zvinoita zveropa, handina muko, asi ndinokwanisa kusumudza munhu kuti zvauinazvo izvozvo ndovhura mhanza, zvauinazvo izvozvo zviwedzereke. Wapambombwere ndobvisa jambwa nemunyama zvinenge zviri mauri, zvipomerwa, ndokusumudza woenda mberika. Koti uroyi huriko, wapambwa, vanofamba nemudenga wariko vazhinji. Kana zvisati zvaitika kwauri hauzvizivi. Ndati kana zvisati zvaitika kwauri hauzvibvume. Zviriko zvakasikwa zviri pasi pechigare. Tauda kutedzera chingerengere chirungu, asi zviriko, uroyi huriko. Zvikazoitika mumba mako ndopaunoona kuti zviriko. Munhu anofambwa nezvinhu mumiri, munhu anorwadziwa pamba pane chinhu. Ini handibvise chinhu papa wangu, ndokuti nhasi ndikabvisa chinhu, mangwana mhepo inongosara iri pamba. Ndabvisa, asi mhepo inosara iri papi? Iri pamusha. Ndinoparadza mhepo, yopera, vanhu vogara zvakanaka, misha yogara zvakanaka. Unozonzwa kumwe wakadza vana havasi kuroorwa, vana havasi kuita sei, nekuti mumwe achitora muko anotaura kuti inini kana ndichinge ndazoshaya, kana ndichinge ndazotadza muko, sekuru kwavairomba ikoko, aiwa, itai zvamunoda kumhuri yangu nekuti ndakavimbika. Wapambwa, wapwere vakutambura. Unozodzimara wakuti wapwere mahure. Haasi mahure, asi zviri mavari ndo zvinenge zvinongobviswa. Mwana ari kuita zvemadrugs, mwana ari kuita zvekudhakwa, hakusi kuda kwake, dzimwe imhepo, asi tinodzitora nenzira isiriyo nokuti tinongoti ndo zviripo. Ari kufurwa neshamwari dzake, ari kudaiwa. Aiwa, wangani vanenge vari kutamba vese vasiri kuita izvozvo? Chinhu chese chine mhepo mukati dzinoda kubviswa, wogezwa jambwa yemunyama, mhuri dzocheneswa. Kana muchizoenda henyu kuti aiwa takunonamata, aiwa, moenda makachenaka, munonamata ka, mupfeka kanguo chena, munonamata. Nokuti kana uine chiri kumashure chakakuremedza, unonyeba, hauna kwaunoenda. Ngatiyeukei kwatakabva, tichiravakirawo makuwa makuwa nekuyeukawo muchiita mabira, muchiyeuka kana afa haana kurova munhu, anenge asina mhepo inenge iripo achiona. Saka uchizonzwa kuti aiwa tanodaiwo, patakangotanga kuita guva, patakaita nyaradzo, patakaguva chakati, zvinhu zvakatanga kufamba. Ngatiyeukei kwatakabva. Chivanhu chikuru ndo isu pachivanhu chedu tinokoshesa chivanhu. Tinotenda sekuru. Shona inoti hanzi ane nzeve anzwa. Tinotenda nekutsanangura kwakanaka. Ndinovimba vazhinji vabatsirika mukutsanangura kwamanga muchiita. Pari zvino ndinoti sekuru, chisarai zvakanaka. Takumbofamba tichionawo zviri kuitika munyika. Aiwa, pakanaka. Uyu ndigogo Chirenje, uyu ndo wandinoshanda naye, ndiye muzukuru wandinotuma makwenzi kana parema kuti aiwa endawo pamupwere, vangava nezvirwere zvipi, ingave gomarara, mungave chii, zvirwere zvizhinji. Saka uchiona mumwe munhu anoenda kuchipatara, choshayikwa kunzi ari kurwara nei, achiuya kuno tokubvisa mhepo, aunobatwa chirwere chimwe achidi kuchipatara, choda chivanhu. Ngomubuta muno muchivanhu, atopora. Asi chikuru unotanga waenda kuchipatara, waenda kuchipatara zvatadzika, uchiuya kuno kuti kubatsira, uchiona uchiporeka.